Panguva ino zvinyatsobuda pachena according to the news hawks vachinyatsokuelaborate nokubudisa pachena kuti restructuring ari kuitiwa aiwa kana kune zvekumauto ZDF panguva ino zvinyatsokuratidza kuti they are coup proofing mastrategies ekunyatsomaker sure kuti hapana another coup ingaitika munyika yeZimbabwe against the leader. Zviri kubuda panguva ino zvichitsanangurwa the news hawks nokuba subscriber like kutomba bell like recently takaona elevations akaitwa naimanyo matatu pamwe nawo tafumanei panguva ino these individuals zvonyatsobuda pachena kuti these are allies aiwa emutungamiri wenyika pamwe chete nemaadresses avakataura vachiti they are aligning nevision yemutungamiri wenyika. Panapa tipinda the news hawks amudanyira chiti the recent Zimbabwe Defense Forces military command element changes at a critical political juncture is widely viewed as President Emmerson Mnangagwa's coup-proofing strategy to prevent another coup, consolidate power, secure loyalty of the security sector, while countering Vice President Constantino Chiwenga's presidential ambition. The volatile power play relates directly to the contentious 2030 political agenda and the ongoing succession battle within the ruling ZANU-PF party. Domashoko abuda panguva inoitaurwa aiwa the news hawks vachiti yes tiri kuona kuti restructuring aitika aiwa panguva ino this critical political juncture vari kuya vachinyatsokutaura kuti aiwa some of the reasons aonekwa one ndeyekuti paitwa coup proof kuti aiwa pasaitika another coup sezvakamboitika kudhara. At the same time, they are trying to consolidate power. You know their vision. They want to reach the upper middle income class by 2030 and also to secure loyalty from the security sector. Vaska kangamwe kuti there are some opponents vakaita sema-loyalists avipiko ZANU-Chiwenga vanoonekwa kunzi they might turn around vakaenda against the vision. Pina comment section medu mbudza mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, chetomba bell.